vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka ataka kuvatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndiri kutya kuti ndichasvikawo pakuchembera ndisina murume. Why ndiri kuti ndinotya kuti ndichasvika pakuchembera ndisina murume? It is because ndakatoudzwa nevamwe vatete vangu. Saka vatete ava mukoma mukufamba ndivo vandaiwanzokubata, ndichiudzwa kuti vatete vangu ndivo vakandiroya. Then pane pandakazodzokera kumusha because ndiri kurarama ndiri kunoko kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndakadzokera kumba ndokubva ndaenda kumba kwavo ndikabva ndati vatete, kwose kwandiri kufamba ndiri kudzwa kuti mimi ndimi muri kukonzeresa kuti kana ndiine munhu wandinenge ndichifambidzana naye, munhu iyeye ange achizongotanga kundisema. Ko muri kumbozvifambisa sei? Saka vakabva varamba paya, vakabva vati iwe hauzvizivi here kuti maprofita anokonanisana vanhu, unofa uchivenga hama dzako uchingoti ndiri kuroyewa ndiri kuroyewa. Ndakabva ndati zvakanaka ivatete, but handiti munozviziva kuti mazuva ano kune vego back to sender. Ini mari ndinayo vatete, I can rather sacrifice kuti ndishande gore rose, ipapo ndaitova nemari yandainge ndasiyira amai. Ndikabva ndatovaudza kuti vatete kumba uko kune 12,000 rands. Kana zvikanzi ndinofanira kuti ndige ndichienda kuchipinge kana kubhinga, ndichaenda hangu kuti ndige ndichinoitwa go back to sender. And as long as ndiine mari, kana ndikangowana munhu anogona go back to sender, munhu iyeye ndinomupa mari yose. And kana muine zvinhu zvenyu zvichauya zvichikubhagurai, izvo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichirota ndichiitwa bonde nemurume wandisingaoni uye zvekare kuzomuka ndakazara maspams muzvidya zvangu. It has to stop. Saka vatete vakabva vangoti you can do what you want chichichi, because inini handina kana chandinotomboziva. Ini hangu I am just a Christian, ndinozvinamatira, handina kana zuva randakamboenda kun'anga. Ndikabva ndati okay, that is cool. So we then went to bed mukoma. It was somewhere kuma 4 a.m. ndo pandakabva ndazonzwa kukuku. Vainge vari vatete vachindinokera. Ndakabva ndanokinura door, vakabva vapinda vatete paya. Saka vakati vapinda vakabva vati mwana wanzvadzi yangu, ndatadza kurara usiku hwose, ndakangosvinura kudai, ndatadza kurara mwana wanzvadzi yangu. Saka ndakabva ndati kuti kuda mimwe minamato yandainge ndakapiwa nevamwe madzimai ndichiri kuno kuSouth Africa yainge yava kushanda. Ndikati let us see. Vakabva vagara paya ndokubva tatanga kutaura. Vakabva vanditi mwana wanzvadzi yangu, ndine nyaya yandiri kuda kukuudza. Zvinhu izvi takazviita tiri vaviri, inini nababa vako, but vamwe veukama mukuzonofamba vakazozviziva. Ndikabva ndati kochiko chakaitika nai vatete? Vatete vakabva vatanga kuchema paya. Vakachema zvisingaiti. Vakabva vati mwana wehanzvadzi yangu, dai kwanga kuri kunzi inini nababa vako hatina kuzofamba in secret mushure mekunge ndasangana nabankuru vako, ende vati vainge vachida kundiroora. Ndopandakabva ndazoenda kuna mukoma ndikavaudza kuti zvinobhuti, ndine munhu wangu wandiri kufambidzana naye. Munhu uyu une mari dzake. Kana ndikangotadza kuroorwa naye munhu uyu, sedzinza tichangofa tiri varombo, because ipapo vainge vachitoti vasati varoorwa hanzi maiva nerimwe mweya renhamo rainge richingotenderera riri mudzinza. Ndikabva ndati what are you trying to tell me nai vatete? Ivo vakabva vati hanzi sekuru vainge vakauraya munhu, baba vanobereka vana vatete nababa vangu, hanzi vane munhu wavakaponda. Mushure mekunge vaponda munhu uyauya ndopavakabva vazotora vatete. Hanzi vatete vainge vachitori mwana mudiki, vakabva vazoendeswa kun'anga, ende vakabva vazononzi vaifanira kuti vange vachizoita mukadzi wengozi. So mukoma vakabva vati in secret, mushure mekunge vavimbiswa a good business deal nabankuru, murume akazorora vatete.
Mushure mekunge vatete varoorwa nabamukuru, baba vangu vakabva vazopiwa rimwe track. Kubva ipapo baba vakazotoitawo avo matrack zvekare nemabhazi. Mukoma vatete zvinonzi vakati varoorwa kudaro ndipo pavakabva vachizotanga kunetsana nabamukuru, because mweya uya waiti kana wavagara vaitanga kurova murume, uye zvekare ivo bamukuru zvinonzi vakachizotanga kurwara. Vakati vava kurwara kudaro, pavaida kuenda kun'anga, hanzi baba navatete vakabva vachizokasika ivo kuenda kun'anga, ndokubva vazounza imwe n'anga yavainge voshandidzana nayo pamba pavatete. N'anga iya zvinonzi yakabva yazovaudza kuti mweya uya wengozi wainge wakatsamwa, mweya wemufi, kuti ko ivo vatete vaigozoroorwa sei nekuda kwekuti vainge vakatorodzwa kwauri mweya uya vachiri mwana mudiki. Saka n'anga iya yakabva yazoti zvainge zviri nani kuti as a temporary measure baba vangu vange vachizondirodza inini, but nekufamba kwenguva hanzi n'anga iya yainge ichazoenda kuMozambique yonotsvaka mishonga yekuzotsipika for good mweya wemufi. Saka baba nekuda kwekuti vainge vakanzwa zvichinzi it was just a temporary thing, vakabva vazonditora ndokubva vazoenda neni kumba kwavatete. Hanzi ndainge ndichitori kuma 2.5 something years ikoko, ndopavakabva vachizondirodza kumweya wengozi. Sevhisinei n'anga iya yakati isati yaenda kuMozambique kunotsipika mweya wemufi, n'anga iyoyo yakabva yazodaidzwa kune imwe village kwainge kuchinzi kwainge kuine umwe mudhara ainge akaromba. Hanzi mudhara uyu ainge aine zvimwe zvikwambo zvainge zvakawanda chaizvo. Saka mudhara uyu hanzi akaramba kuti n'anga iyoyo inge ichisvika pamusha pake, but n'anga iya ichifungidzira kuti yainge iine masimba kumudarika mudhara uya, hanzi yakabva yazonopinda mumusha ndobva yarohwa nezvikwambo ikabva yangoomera ipapo. Saka hanzi tete nababa vakabva vazongosiyana nazvo, vanzi vainge vachingoti tichazofamba kudzamara ndichizokura. Saka inini panguva iya yekuti patakatanga kuita mawet dreams zveshuwa, ndini ndakatotanga kugeza uye zvekare nekuita mawet dreams, zvekuti mafriends angu aitondibvunza kuti ko mazuva ano uri kurotei. Vazhinji vacho vaitoshuvirawo kutoita mawet dreams, kutorota uchitosika bonde nemurume, but zvangu zvainge zvitori serious, because even though mafriends angu ndainge ndisingazovabudiri pachena, but chokwadi mukoma chainge chiri chekuti ndaitorota ndichitoita bonde physically, ndotoona maeffects acho kuti ko ingawani zvandinenge ndakatozara maspimes muzvidya zvangu. So mukomanashe vatete vakati vandiudza izvozvo, ndakabva ndatanga kuchema, ndakachema zvisingaiti. Saka baba chinondinetsa ndechekuti vakabva varamba, but munoziva kamurambiro kemunhu uya anenge achiziva mhosva dzake. Vatete vakazofonera baba vakati muchibva kubasa pfuurai nekuno, ndokubva vazouya paya. Vakavhunduka pavakationa tigere zvedu tiri panze navatete. Saka vatete vakabva vati kuna baba, udzai mwana, because inini zvose zvatakaita ndamuudza, saka anodawo kuti ange achizvinzwirawo kubva kwamuri, zvisazoita sekunge ndanga ndichingotaura zvemusoro wangu ndichikunyepirai. Vakabva vatanga kupopota vasati vatomboziva kuti tainge tichitaura nyaya yei. Vakabva vatanga kupopota vachitopopotera vatete kuti ndozvandisingadi kuchairirwa, unganditambisira nguva yangu, izvozvi kune kumwe kwandanga ndichida kuenda. Vakabva varidza tsamwa. Ngoma ndakabva ndatsamwawo paya ndikabva ndati, dedi mune shuva here kuti munganondirodza kumweya wengozi? Vakandisikiza nempama ndokubva vapinda mumotikari vakabva vatoenda. Saka right now nababa vangu communication yacho mukoma yatongovawo lolo, ndinogara ndichingotaura naamai. Saka ivo vatete vakanditi ndisaudza amai nekuti baba vane rimwe bhandi iro rava einaro, havana havo kuda kuzondibudira pachena kuti bhandi iri baba vangu vanorishandisei, but vakangonditi pari zvino usaudza amai vako, nekuti kana ukavaudza unovaurayisa amai vako. Nkomanashe, this is the kind of a life that I am living. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, kunyange kana kuine vanoziva uko kuti kana ndikaenda ndinokwanisa kunobatsirwa, please help me out. Rimwe zvekare dambudziko randiinaro nderekuti mukufamba
mandinoita hamene kuti ndakanyanyisa kunaka here, but munhu uya anenge achifanira kuti anga achindibatsira anotopedzisira ava kundipfimba. Handiziviwo kuti zvinokonzerwa nei. Please ndibatsireiwo hama dzangu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Like, am I normal? Variko here vanhu vakaita seni vekuti kana ukaita chaunenge uchiita chaunotoona kutoti apa ndaita zvinhu zvakashata, ndaitira umwe munhu hutsinya. You don't even feel bad about it. Ndo zvandiri mukoma. I started noticing this apo pandainge ndichiri kuchikoro. Pane umwe watainge tichidzidza naye, saka ainge akaisa mari yeschool fees mumasocks. Akatondiudza kuti ndauya nemari yeschool fees pabreak, ndo paaiti ainge achida kuenda kunobhadhara school fees, saka yainge iri mumasocks. Mari iyi handizivi kuti yakazodonha sei, but ndakati ndaiona aidonhedza mari iya ndokubva ndaiba. Ngoma ndakati ndaba mari iyaya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonoigamuchidza imwe cousin sister yangu who was in another class, zvekuti takazosara tosechewa. Already mari iyi ndainge ndatoipa cousin sister yangu. So mukomanashi, I just thought kuti it was going to be a funny joke. Ndakazoti ndotaura necousin sister yangu akabva ati iwe ndatotenga maputi, donut nefriziti nemari iyaya yawandipa. Saka kuti ndinge ndichizoitora mari iyaya yainge yatoshota, apa kwekuti taikwanisa kuwana mari iyoyo kwainge kusina. Ndokubva tazongogovana mari iyaya. Ndo mari yandakazotoshandisa mukoma. Each and every day ndaiuya nemari shoma ndotengawo maputi nefriziti. Apa kumba zvinhu zvainge zvakatooma zvekuti tainge tisingatombopiwe mapocket money. Mukoma kubva ipapo ndakabva ndangotanga kuita hutsinye. Since I was the class monitor, apa ndiri prefect futi, taikwanisa kuti panguva yema-exams, then ndaibva ndazonzi namem ndinge ndichitevera nema-exam papers. Ndaikwanisa kuti pakunofamba paya ndongotora kana ma-exam papers maviri ndichifamba ndotongomakanda mubhini. Apa mem vanenge vachifamba vari pamberi pangu. Then paya pakuzonopiwa ma-reports, it will be as if panenge paine mamwe ma-classmates angu anenge asina kunyora ma-exams, munhu otofoira paya. Kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino, like I don't have sympathy in my heart. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei mukoma nashi, but handikwanisi kunzwira umwe munhu tsitsi. Okay, fast forward, ndakati ndauya kunongo kujoni ndokubva ndachizotanga kuwiriranawo neumwe mukadzi uyo ainge anditsvakira basa. Taingogara tose musame location, saka ndaipota ndichiuya panext door pamba paainge achigara ndichiitawo mapeace job ekuwacha. Akabva anditi vasikana munosvika kupiko muchipiwa zvima50 rand izvozvo izvi madii matsvaka basa. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndatova nenguva ndichizama kutsvaka basa, but ainge atori mahwane angu, saka akazonditsvakira basa. Then akati anditsvakira basa kudaro paitokwirwa kombi mukoma, but murume wacho ainge aine mwoyo wakanaka. Nanhasi uno murume wangu uyu ane mwoyo wakanaka, saka ainge asingatakuri ini ndoga, aitotitakura takawanda, vamwewo varume vaishandawo mutauni uye zvekare neniwo. But ndakazozvivharisa mushure mekunge ndazotanga kugara naye, because ndo kuzotanga kumuitira ma-actions kwandakazoita ikoko. Saka I saw kuti weakness yake munhu ane mwoyo wakanaka, and it is easy kuti semunhu kadzi ungochita very close kwaari. Mukomanashi ndakabva ndachizotanga kumuitira ma-actions because ndainge ndomuchiva, plus ndakazotanga kuwirirana zvisingaiti nemukadzi wacho. Like ndinogona kuisa ma-nails, kuruka musoro, ma-eyelashes, makeup and what not. Saka ndaitoenda kumba kwake mukadzi uyu ndichimuruka ndichiita sei. Saka ndipo apo pandakatanga kuchiva murume wacho nekahupenyu kavainge vorarama. Saka ndaitoenda kuya dzimwe nguva ndakatongopfeka kabhamushoti kana kuti kamini skirt. Ndakabva ndatanga kuona kuti murume wacho ainge ondipa rimwe ziso riya rinenge rakazara neruchiva. Dzimwe nguva taiti takatogara panze paya ndichimuruka ndobva ndati ndiri kunzwa nyota. Murume wacho anenge achiona TV
ari mudining. Ndaibva ndapinda ndobva ndachera zvangu mvura, dzimwe nguva ndotokotama ndichitomukotamira murume uya ndobva ndamutarisa. Airamba akangonditarisa ndobva ndamusekerera kudzamara achizonondikumbira mafone numbers angu achinditi wandiisa pamuyedzo. Tikabva tatanga kutaura ndokubva tatanga kudanana. Mukoma zvinhu zvangu ndakazviita nekukasika. Ndakaenda ndikanobviswa jadel ndokubva ndatonoenda kune vamwe madzibaba vakandigadzirira minamato yekusuka chibereko changu. Murume wangu handina kana kumbogara ndakada kushandisirana naye dzeviriro, ndokubva tatotanga kutosika bonde pasina kushandisirana dzeviriro. Then ndokubva ndazobatira pamoviri. This was 2 months after tatanga kusangana pabonde. Then ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndabatira pamoviri. Akabva anditi saka uchaita sei? Saka namadzibaba vaya tainge tatogara tiri in communication. Ndaivapawo mari ndichivabhadharira rent, kuvatengera magroceries. Vainge vondipa minamato yekuti mukadzi uya atange kunetsana nemurume zveshuwa. Akabva atanga kuzviita bhuru, achingogara ari mumamudhu achitukana nemurume. The more yaaitukana nemurume, the more murume yaaiuya kwandiri. Ndakabva ndazoenda nemurume wangu kuna madzibaba vaya ndokubva tazopfugama, tikabva tazoitirwa munamato wekuti kunosvika murufu tiri tose. Uye zvekare akabva achizonzi aifanira kuuya nemapictures emukadzi wake, sezvo vainge vagara vari vanhu vainge vonetsana. Uye zvekare tose taitozviona kutoti ya mukadzi uyu she is going to lose a very good man, but vanhu vasingazvizivi kuti yainge yatova mhepo yainge igere paari. Madzibaba vaya vakabva vachizotora mapictures aya ndokubva vamaisa muzvibhodhoro, but ainge ari mapictures emukadzi uya ari ega. Then mamwe mapictures angu andainge ndakanzi ndiuye nawo neemurume uya tiri vaviri takabva taiswa mune rimwe bhodhoro rimwe chete. Ndokubva vazoisa mafuta ainge ari red, vakati red it means love. Kwamana chitakabva tanzi taifanira kuti tinge tichinorasa zvibhodhoro zviya zvainge zviine mapictures emukadzi uya hanzi kunzvimbo kwekuti she will never go there no matter what. So we actually drove out of the province Mukoma, tichibuda muJoburg takananga kuCape Town. Then patakaona kuti we had driven for a very long way, ndipo apo patakabva tazongopaka motikari paside peroad tikapinda mune kamwe kachisango tikabva tanosiya zvibhodhoro zviya Mukoma. We then looked for a place to stay for 2 days, tikabva tazodzoka zvedu kuJoburg. Mukadzi uyu akazotanga kurwara ndokubva azoendeswa kumusha, then akazoshayika zvake. Ino ndine minamato yandakapiwa yekufuratidza murume uyu so that asazofunga vana vake. Uye zvekare ipapo mukadzi paakatanga kurwara ndine minamato yandainge ndichimushandisira kuti asazonyumwa kuti but zviya zvatakaita sandizvo here zvava kurwarisa mukadzi wangu. Mukomanashi, nezvose izvi zvandakaita, I don't even regret at all. I don't even feel sorry at all. Kuti ndiri normal iyeni, kuti ndine chirwere, chiriko here chirwere chekuti haukwanise kunzwira umwe munhu tsitsi. Amai vangu chaivo nyakundibereka kana tikambonetsana zviya, ivo vane problem yeBP. Saka ndinofanira kugara ndichingovatumidzira mari yokuti vatenge mapirizi. Sometimes I make her suffer for a couple of days, not picking up her calls, not answering her messages. Kunyangwe ndikatotumidzirwa mapictures chinzi kuno amai varwara, asi kana takambonetsana previously I ignore her. And ivo vanotozviziva, ndokusaka vachigara vachingondinyengerera. Ndine hutsinye kane mukomanashi, hutsinye hwekuti ndinokwanisa kana kutouraya munhu and I won't feel bad about it. Saka kana variko vana chiremba vanoziva stereki, chirungu nesainzi, ngavandibatsirewo. Chirwere ichi chandinacho, kana kuri kunzi chirwere, chinorapika here uye chinonzi chii, so that kana ndikaendawo kuchipatara ndinokwanisa kuvaudza, because pane pandingaenda kukliniki here ndichitaura kuti kana ndikaitira munhu hutsinye handikwanisi kumunzwira tsitsi, zviriko here izvozvo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi handinzwire munhu tsitsi. Kunyangwe ndikaona mavideos evanhu
vanenge vakakuvara kana kuti munhu achikuvara hanzi ndinotoseka, in which it disturbs my husband a lot. Ndinofarira kuona mamovies evanhu vanenge vachishungurudzwa, mamovie emazombi, mavampire nemahora chete ndo anondinakidza. Kana riri movie rinenge riine kudeuka kweropa kwakanyanya, ndinenge ndichitoseka ndichinakirwa. Apa murume wangu igwara. Kana tikati tikuda kuona movie, iye anopedzisira arara zvake achitya kuona mahora movie. Apa inini ndinokwanisa kutoita usiku hwose ndakangogarira mahora movie like on Netflix, series after series, in which he finds it to be disturbing, but to me horror movie is like a comedy. Hey, vedare ndo message imwe yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we.